vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, so ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Murume wangu iye anoitawo basa rekudhiraivha. Zvino nguva dzangu zhinji ndinenge ndiri ndega. Ndakazonyengereka ndobva ndachizopfimbwa neimwe shamwari yake. Mushure mekunge shamwari yacho yandiudza madhiri ose awo anoitwa nemurume wangu kana vari kubasa, zvikabva zvazondirwadza. So right now ava kuti iye anondida pose apa tanga tichingodanana zvedu pafoni, but nyaya yavapo ndeyekuti ari kuti tinofanira kuti tinge tichitawo zvinhu zvevanhu vakuru. Kutaura chokwadi, handisati ndakamborara neumwe murume kunze kwemurume wangu kubva zvandakawanikwa. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Ndoita here kana kuti ndisazviita? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukomana makadii, inini ndiri mukadzi uye zvekare ndiri makore 36 years ekuberekwa. Ndakamboita mwana mumwe chete mukomana ndikasiyana nababa vacho. Dambudziko randiunza pano nhasi nderekuti baby dad akambodzoka kumashure pretending as if he wanted to make things work out, yet he wanted revenge and I fall for that trap. Takasangana zvekare, asi musi uyu akauya aine mushonga kunhengo yake. Ndokutanga kwakaita problem yandiinayo. Mangwana ndakatanga kunzwa chinhu chaifamba kunhengo yangu chichikwira mukati. Zvakandinetsa, ndakambogara kusvika ndazofamba. Ndipo pandakaudzwa kuti ex-husband wenyu akakuisai nhuta, waiva mushonga wekuti muende kuperiod kusvika mafa, asi hauna kuzodero. Ndakazoroorwa nemumwe murume asi mbereko yaramba, plus ndinorumwa nechinhu chechiya siku nesikati. Iye zvinhu zvinenge zvakaberekana zvawanda, muviri wese kurumwa. Handina zororo. Ndafamba ndaneta asi ndashaya angandibatsirawo. Ndauyawo nenyaya yangu, zvimwe ndingawana vangandibatsirawo oro kuziva angandibatsira. Mari yakasvika pakupera ndichifamba kuchiprofita kuchipatara chero kunana Godobori, asi solution handisati ndaiwana. I even confronted him, akati hausati watanga. Mukomana chindizivise kana maposta nyaya yangu. Ndichange ndichizongotevererawo ndiri mucomment section. Ndinovimba ndichawanawo rubatsiro. Ndatenda. Handina Facebook account, ndinotonzwa kuYouTube kana maposta. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vabva mukunditumidzira message yavo manje. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section ma love back hour. Muri kumanzwaka, hanzi munhu akauya kwandiri ainge aine mission yake kunze kwakaoma uko. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Kana muine munhu wamunoziva anokwanisa kuvabatsira, please let us try to assist here. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukomana ndine vamwe prophet avo vandiri kufambidzana navo. Vanhu vari kungonyeperwa kunze uko. Prophet ava vakasvika pakundibudira pachena kuti ivo havatomborina kana calling yavatomborinayo. Ivo vachitaura vanoti panguva yavainge vachiri kuBible school ndopavakabva vachizoudzwa nemukuru wechechi yavo kuti iwe vanhu ava vanongondinamata zvavo, vanondiona sekunge ndiri pedyosa naMwari, but hakutomborina zvinhu zvakadaro. So from there on, mushure mekunge vaudzwa zvose izvozvo nemukuru wechechi yavo, vanoti vakabva vazotanga kufambawo mumaprofita mudzin'anga in secret
vachiriko kubible school vanototi vakatotorera zvipo zvevanhu vakawanda. Handiti munoziva vanhu ava vanoita zvependecostal vazhinji vacho vanopedzisira varamwa midzimu yavo ende zvipo zvose zvinounzwa nemidzimu. Saka ivo vanoti ipapo vanhu pavainge vachiita cast out mweya emadzinza, ivo vainge vachitoharvesta mweya yacho iyoyo inenge yaitwa cast out, votoenda vonotengesera n'anga yavainge vachiwirirana nayo. Vakaita mari vachiri kubible school. Nazvino vanoti rin'i chaiyo chaiyo iyo yavakapfekedza mukadzi wavo, because vanoti mukadzi wacho haatozvizivi kuti ivo vakazotorombera chiprofeti ichocho. Saka paya paanenge achinamatira vanhu anobva atotora shavi rinenge riri pauri. Ivo ndo zvavanoita. Shavi iri rinonogara muring vachingowedzera mapowers, vachizoenda vachizonotengesa hanzi kuMozambique kana kuGhana, vachitoti hakuna kana profeti wekuti unokwanisa kumunongedzera ndikati uyu is a true man of God. Vakafa vakatofa ndivo vainge vari vanhu chaivo vaMwari, noti vamwe vose ava vemazuva ano aiwa kungotamba nenguva vanhu tichingotsvaka mari muzviraundi. Mukomana ndinopiwa mari yakawanda. Dzimwe nguva tinoti kana tikaenda kuchechi kwavo, because imwe mari inotongogara muofisi mavo iri hard cash, mari dziya dzinenge dzichinzi its seed offering. Saka inobva yambonzi paya pavanenge vari muofisi vanenge vachitaura naMwari. Saka mari iyoyo vanenge vachiita sekunge vanenge vachiinamatira. Hakuna kana zvakambodaro mukomanashi. Munhu anenge achitoita zvake zvemagirlfriends ake, achipa magirlfriends ake mari iyo inenge yaunzwa nevana vesangano vachinzi uyai nemari yemaseed offering kana muchida kuzobudirira muupenyu. Iniwo ndinoti kana ndikaenda kwekwe ndinongonzi tora yaunenge uchida. Imwe yacho inenge iri mumabasket, because kuchechi kwavo ndo zvavanoita panguva yemaseed offering. Vanhu vanobvisa mari vanenge vakawandisa zvekuti vanozotounza zvimwe zvimabasket, it's like tuma laundry basket tunozara kuti mako nema-US dollars tunenge turimo muofisi mavo, vachingonditi tora baby mari yaunonzwa kuda. Ndakafunga kutenga stand, ndikaitenga within 2 months chaidzo kubva zvandainge ndakatanga kudanana navo pavakazondibudira pachena. That shows you how much money this man gives me. Havaverengi mari yavanondipa, vanongonditi nokora yaunonzwa kuda, simba rako chete. Saka murume uyu anondichengeta, ndinomuda. But what disturbs me is munhu anomira pamberi pevanhu achinyepa, achitaura zvinhu zvekunyepa ende achishandisa zita raMwari. That one I cannot stand it. Kutaura chokwadi mukomanashi, kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Hanzi prophet uyu akati kunyange ukanongedzera maprofeti akawanda sei, vashoma avo vandingati these are the true men of God. Let us try to speak with her in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. So secret yangu mukomanashi yakamira sekudai. Ndakakwirawo track, but track iri mukoma randakakwira zvinhu zvakazoitika handina kana kumbozvinzwisisa. Iniwo ndinoitawo zvekutengesa muviri wangu. So murume uyu akandipika up muHarare achiti ainge achibva kuSouth Africa, then ndokubva tachizofamba paya because tainge tatowirirana pamaprizes. So akati ainge achazondisiya muchirundu, but mukomanashi nemurume uyu kuti nditi takasangana pabonde here live kana kuti kwete handitombonzwisisi. Chandinongorangarira ndechekuti paakazondisiya kana kuti nditi pandakazongopepuka ndikati ko tatova muchirundu, ndokubva ndatoona kutoti ndainge
ndatosiyiwa mukomana achikuti nditi ndakaburuka sei mutraki iroro handitombonzwisisi kusvika pari zvinozvi, asi ndakazoti ndava kutarisa ndikabva ndaona kuti bhegi rangu ainge ainaro chihendibhegi changu, uye zvekare ndainge ndakabata chipepa bhegi. Ndakati ndatarisa ndikaona kuti kune rumwe ruoko ndainge ndiine mari yandainge ndiinayo. Kuzonovhura kudai ndikafungidzira kuti zvimwe kuda murume uyu ainge anditengerawo zvimatekaway, saka mainge mutori nechitekaaway but mukati macho mainge makazara maused condom. Nanhasi uno ndiri kushaya kunzwisisa kuti zvinomborevei. Ndo zvandakasanganawo nazvo izvi mubasa rangu. Nanhasi uno mukoma handitombonyatsokunzwisisa. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, makatoshandisiwa imi vanzvadzi, but let us try to speak with him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndabatikana chaizvo pandateerera ndichinzwa imwe confession yomwe murume ainge achiti iye akatofirwa nevakadzi vaviri, because neniwo I was in that situation mukoma, asi ndoda kungotenda Mwari kuti ndakazokwanisa kubuda musituation iyoyo. Then munin'ina wangu akabva achizofunga kuti ainge akangwara, kwava kutanga kutaurirana nabanguru vake, vakabva vazowirirana, munhu kwava kutoenda kunogara nemurume apa ndainge ndisati ndaudza veukama kuti munhu uyu akaromba ndisingatozvizivi kuti akaromba. Patainge tichiri kuZimbabwe ainge achiita zvechikorokoza, zvinhu zvaifamba zvakanaka, hamena kuti zvakazongodhakwa papi. Ndipo apo paakabva achizoenda akanoromba, iye akanditi paakaenda kunoromba ane jongwe raakapiwa, akanzi jongwe iri tisati taripisa da kuti unge uchiri pachibage. Akatokonyora chibage rikadya, ndokubva achizoribata vakaenda naro musango kwava kunoripisa jongwe riya. Then ndokubva azoti kwandiri, baby tichaita mari. Ndikati shuwa tichaita mari zveshuwa. Akabva azoita mari yemuwando, ndipo patakabva tazouya kunoka. But ndainge ndava kuona manje kuti maitirwo acho ainge oitwa mari nekamudyikirwo kacho kayainge yoitwa, it did not even make sense at all. Mukomana shi ndakabva ndachizomutsiura ndikati iwe tikufanira kuti tinge tichiinvesta back kumusha. Akabva ati investment yei, ainge achingodya mari kungorikita mari chete, achitenga motikari achiita sei. Then nerimwe zuva ndakazoti ndiri busy zvangu ndiri panze, ndopandakabva ndazoona jongwe. Ndikati kunoku kwatiri kumasebhabhu jongwe iri ndiraniko. Ndakati ndazama kuritema nedombo, rikabva rati kwandiri, ko iwe unogonditema nedombo seiko uri pamba pangu? Imba iyi unozviziva here kuti ini ndini ndinotosakisa kuti unge uchitokwanisa kutogara muimba yakanaka kudai? Dai ndanga ndisiri inini waisambogara mumba yakanaka kudaro. Mukoma ndo zvandakaudzwa nejongwe racho iroro. Munhu ndakabva ndamufonera, kwava kutotanga kutondituka pafoni paya, akazodzoka zvake kumba usiku hwacho ihwohwo. Ndokubva taramba tichingonetsana. Iniwo ndakabva ndati sezvo munhu uyu andiudza kuti akaromba, zviri nani kuti ndinge ndichingomusiya. Ndakabva ndamutiza ndisati ndatombokwanisa kana kutombozivisa veukama kuti chikonzero chainge chimbori chii. Ainge atotumira kamunin'ina kangu mari katouya in secret, vakutotanga kutogara vose. By the time when I found out ndakarwadziwa ndikachema mukoma, asi ndakangoti Mwari ndivo vanoziva. Kutaura kudai so munin'ina wangu akatofa. Saka pandateerera confession iyoyo ndarwadziwa chaizvo mukoma, asi zvinotowanikwa mukurarama. Unokwanisa kutoroorwa nemunhu zvakanaka, but later on munhu ozotobatwa nemweya wekuromba. Ende vakadzi vazhinji vanotongorarama vachiti tiri mumari, vasingatozvizivi kuti vanenge vakaroorwa nevarume vakaromba. So this is my warning out there kune vamwe vanhukadzi kuti tangai maziva kuti munhu waunenge uchigara naye mari dzake dzinenge dzichimbobva kupi. That is my own confession. When you post my story, tell me, I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yei, pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaendawo ndikanoromba neshamwari yangu, asi takanzi achatanga kufa anofanira kuti ange achizovigwa ari mumota. But pakafa shamwari yangu ndakabva ndashaya kuti ndozvitaura sei. Dambudziko randava naro pari zvino nderekuti ndinopota ndichizvirivara. Ndiri kuzama kuti ndinopota ndichitombopenga mukoma, asi pose ipapo pazvinoitika ndinotanga kunzwa maungira munzeve dzangu. Kana zvatodaro mukoma, ndinobva ndatotsvaka kwekutomboenda. Dzimwe nguva ndinongofamba kana kungodhiraivha motikari yangu ndopinda musango, ndogaramo musango for about 2 kana kuti 3 days. Handisati ndakambopenga for more than 3 days. Saka ndikutsvakawo n'anga inokwanisa kundibetsera because sekuru vacho vakazofa zvavo. When you post my story, tell me, I'll be following through in the comment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa kani. Hanzi ndinombopota ndichipenga. Just imagine kuti nerimwe zuva matanga kupenga paya mukoma, then all of a sudden mubva matongoramba muchitopenga. Hey, pakaipa. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.